vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu ava ivo vari kuti variko kuchando uko kumberi kwemakungwa kuEngland chaiko. Hanzi makadii zvenyu mukumanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma kuti ndinge ndichizova zvandiri kusvika muzuva ranhasi inyasha dzaMwari. Dai dzanga dzisiri nyasha dzaMwari, zvimwe kuda ndingadai ndichingoshupika, zvimwe kuda ndingadai ndichingotambudzika sematambudzikiro anoitawo vaning'ina vangu. Inini mumhuri umo mandakazvarwa takazvarwa tiri 5 vasikana chete. Zvinhu zvaigara zvichingondinetsawo kuti why is it kumba kwedu tingori vasikana chete. But later on I found out kuti ivo baba vangu mhiko dzavo dzavakaita, mhiko idzi imhiko dzekuti ivo pavachazofa zvinoreva kuti zita ravo richange richizorova. Ndo mhiko dzavo dzavakaita idzodzo. Ende baba vangu vachiita mhiko idzi ivo vakanditi vainge vachidawo kuva very famous. Panguva yacho iyoyo baba vangu vainge vauyawo kuHarare. Vakati vauya kuHarare baba, saka baba vakabva vazojoina nawo nechimwe chikwata because baba vakasvikirawo munzvimbo yeChitungwiza. Saka varimo munzvimbo iyi yeChitungwiza ikoko kuma late 1980s. Saka kwainge kuine maband akawanda. Saka ivo baba vakazoti vajoina nawo nerimwe band ndokubva vazotanga kutsikisa mimhanzi yavo. But ndingangoti baba vangu neband ravo ndo maband aya ekungoti vanongorova one hit song then band robva ratongotsakatika, robva ratongoparara. Ndo zvakaitikawo pana baba vangu. Vakati vatsikisa hit song yavo iyoyo, ivo baba vanoti pavakazoona kuti zvinhu zvavo zvainge zvava kusanyatsokufamba, vakabva vazotaura nalead singer webhendi ravo. Vakabva vazoenda kuMozambique vari 2. Vamwe vavo vavainge vachishandidzana navo mubhendi ravo havana kana kumbogara. Vakavaudza kuti izvi ndo zvavainge vasarudza kuita. Vakati vaendako kuMozambique ikoko ndokubva vazorombeswa. Baba vangu nelead singer webhendi ravo vari 2 ndo vakaromba. But mukunoromba kwavo ivo baba havana kuzoudza amai kuti vainge varomba. Saka baba vakazoti vadzoka vachibva ikoko kuMozambique, hanzi chikwata chavo ndo pachakazotosainiwa neimwe record label. Hanzi record label ikoko kwavakasainira ikoko, hanzi kunyangwe Leonard Dembo ndokwa ainge akatotsikisawo mimhanzi yake ikoko. But zvinhu zvacho hanzi zvakazongofofita out of nowhere. Ivo baba pavakaona kuti zvinhu zvavo zvainge zvafofita, hanzi vakabva vazosarudza kuti it was far much better kuti vange vachidzoka zvavo kumusha. Vakambodzoka kumusha ndokubva vamboti garei. But pavakaona kuti upenyu hweparuzevha wainge wava kuvarwadza, vakabva vazodzoka zvekare muHarare. Pavakadzoka muHarare vainge vatokanganwa kuti ivo vainge vakaromba ndokubva vangoramba vachienderera mberi neupenyu. But baba vakati ivo, one thing that he started to notice was that mushure mekunge vazotanga zvimabhizinessi zvavo vainge vava kungoita mari. Handingati baba vangu vainge vakapfuma, baba vaingovawo nezvimari zvaizviya zvekuti taikwanisawo kutohava a good life. So takangozvarwa tiri 5. So zvakazoitika mukomanashe ndezvekuti mukunokura kudai so ndakatanga kunotisa kuti I had a lot of bad luck ende ndainge ndisingambocheukwi nevarume. Takati tavazera rera rekuti patakatangawo kuita musikanzwa uchitiwo ndine kamukomana kangu, inini ndini ndega pamafriends angu ndainge ndisinawo munhu wandainge ndichidanana naye kana kuti munhuwo aimbouyawo kwandiri achingondiudzawo kuti anondida. So I always wondered kuti why is it vakomana vanenge varakidza interest in me vaizongogumisidzira vava kundiignore. So ndakabva ndazotendeuka. But kutendeuka kwandakaita mukoma it was because of my boyfriend. Ndakatanga kudanana neboyfriend yangu uyo akazova murume
murume wangu, iye manje ainge achiendawo kune imwe Pentecostal church, saka akabva azotanga kundidzidzisawo about the Bible, achinditichawo about everything written in the Bible. Munoziva ndaiti paya pandinenge ndiinaye inini ndaitarisirawo kuti achatanga kundibata-bata totangawo kuita musikanzwa, sezvandainge ndichiudzwawo nemafriends angu kuti vaipota vachiita musikanzwa nemaboyfriends avo. But wangu manje iye aingotora bhaibheri obva atanga kundiverengeresa bhaibheri tichiita my Bible study. Saka zvaindisvota, plus inini upbringing yangu mukomanashi ndakakurawo muenvironment iyoyo yekuti baba vangu vainge vasingambodi kana kunzwa nezvechechi, vainge vakazvivenga. But later on baba vakabva vazoconfessa vakandiudza kuti the reason as to why vainge vakavenga everything that has to do about church, it was because ivo baba vainge vakaromba. Saka vaitya kuti kana tikazotanga kunamata zvimwe kuda taikwanisa kuzoudzwa mukufamba omo, taikwanisa kuzooneswa kuti ivo baba vainge vakaromba. Saka vakatongogara vatongoisa that hatred in us, zviya zvekuti hatitombodi kana kumbonzwa nezvebhaibheri zvachose. Mukomanashi uyu, mukomana wangu uyu, he came to my rescue ndokubva ndatanga kunamata. Ndakatanga kunamata apa, ndichinamata kudaro ndainge ndava kutanga kunotisa kuti there is something that is strange about my father. Baba vangu ivo vainge vasingafarire kudya nyama inenge yakabikwa neumwe munhu, ende taiti kana tabika paipai ivo nyama yavo paipai pekuti mvura painongotanga kungokwata kudai, so nyama painotanga kukwata baba vaibva vati chiburai yangu yaita apa, pakati payo inenge ichiri neropa. Saka ivo baba havatodyi nyama inenge yakanyatsokubikwa, vanotodya nyama inenge ichitori neropa. Ende vaiti dzimwe nguva kana paipai kana kuri kunzi musi wacho iwoyo kana tichibika nenyama vaitosarudza kuti it was far much better kuti vange vachizvibikira vari voga. Kubasa chaiko vainge vasingamboiti zvaitwa nevamwe kuti ndichazongonotenga zvimatekaway kubasa ikoko semunhuwo ainge aine zvimari zvake. Baba vaisarudza kuti vange vachitakura nyama dzavo dzainge dzisina kuibva idzodzo nesadza mulunch box, ende vakazotondiudza kuti ndo dzainge dziri mhiko dzavo. Baba havatendedzwi kuti vange vachidya nyama yakanyatsokubikwa, zvekare havatendedzwi kudya nyama inenge yakarungwa munyu. Zvose izvi baba vakazondiudza pavakazokonfesa kwandiri. Saka pandakatangawo kunamata ndichiendawo kuchechi, then ndakabva ndazodzidziswa neboyfriend yangu kuti chii chinonzi kutaura naMweya Mutsvene, to meditate. Saka ndaiwanzo kuti pandinenge ndiri muspare mangu paipai ndichiita my meditation, ndichingoteerera dzimwe nguva ndichiverenga shoko raMwari. One day manje ndakazongotanga kuchema, and I don't know why I was crying, but ndakachema. I think kuti ndainge ndabatwa neMweya Mutsvene on that night. Ndakachema, ndakati ndapedza kunamata ndichichema kudaro, I then went to bed. Ndo pandakabva ndazongonzwa izwi rakati nditevere. Handina kuona hangu Mweya Mutsvene, it was sort of like a dream. Ndiriko kuhope ikoko ndo pandakabva ndazonzwa izwi rakati nditevere. Saka ndakabva ndazotanga kutevera izwi iroro, ndikabva ndazoenda kuseri kwemba. Saka kuseri kwemba yedu kune umwe mubhanana wainge uriko, nanhasi uno mubhanana iwoyo uchiriko. I am sure kuti these things that I was shown by the Holy Spirit zvichiriko kuseri ikoko, and I am pretty sure kuti baba vangu kana kuri kunzi mhiko dzavo idzi vachiri kudziita, vanopota vachiendako kuseri kwemba yedu iyoyo. Previously in that dream I had been shown an image of my father. Ndakati ndatarira kudai ndikabva ndaona kuti baba vangu vainge vari mubedroom mavo, but rainge risisiri bedroom iro randainge ndichiziva riri bedroom rababa vangu, but the bedroom had changed, it had become an altar. Baba vangu vainge vakapfeka rimwe zidress rainge riri rered. What surprised me is that baba vangu vainge vakaburitsa sikarudzi yavo vachinamata vachitaura nechimwari chavo. Saka chimwari chavo ichi chainge chiri chedanda, his idol. Chimwari chavo ichi, the way that it was designed, chainge chakaita kuita kunge sikarudzi yemunhukadzi. Saka baba vangu vakati vachiita minamato yavo vachinamata chimwari chavo ichi, ndakabva ndaona vachitora chiya chisikarudzi chiya chainge chakaita kunge chisikarudzi chemunhukadzi chiri chidanda, ndokubva vazotanga kuita nacho bonde ivo baba vangu ava. Vapedza kudaro mukoma ndo pandakazonzwa that voice that told me to fall
follow the voice. Ndikabva ndazoenda kuseri kwemba ndikanzi tarira uone pamubanana paya ndopandakabva ndaona kuti painge paine hari idzo dzaikwana kuita 5. Saka pandakazonzi huya uone ndichikanodongorera muzvihari zviya zviri 5 ndikabva ndaona kuti zvihari zvose izvi zviri 5 zvainge zviine ropa mukati. Ndikabva ndabvunzwa kuti uri kuonei? Ndikati ndiri kuona ropa. Ndo pandakabva ndakuudzwa kuti ropa randainge ndichiona iroro rainge riri ropa redu isusu vana vababa vangu, vanasikana vababa vangu, tose taiti paya patinenge tichienda kumaperiods. Hanzi zvinhu zvavo izvi baba zvaitora ropa redu zvichiisa muhari imomo, ndo mhiko dzavo idzodzo. Hanzi baba vangu vainge vatori muprocess yekuti vange vachitiita ngomwa, ndokusaka ropa iri rainge ririmo muzvihari izvozvo. Mukomanashe ndakabva ndatanga kunamata ndichinamata. Zvino nguva yangu yekuti ndinge ndichiroorwa yakazoti yakwana. Baba vangu vakauya kwandiri ndokubva vatanga kuchema vachikonfesa. Ndikati nai baba, ko muri kucheme ikoko? Why are you confessing to me? Ndokubva vanditi usaroora murume wako iyeye, usamuroora. Ndikati ko indava, handiti munofanira kuti munge muchifara here kuti mava kudya mari yemwana wenyu musikana? Ivo baba vakabva vati murume wako uyu ari dangerous, ari kuda kundiurayisa murume wako uyu neminamato yake. Ndo pandakabva ndaziva kuti saka baba vangu vane zvinhu zvavo zvavakabata. Ndikabva ndati baba, ndiudzei nyaya dzenyu, zvimwe kuda munokwanisa kuwana ruponeso rwenyu. Baba vakabva vati for me hakuna kana ruponeso, nekuti mhiko dzangu idzi dzandakaita kungonoreurura kwangu. Ndikati inini ndava kuda kurasa zvinhu izvi, ndo runenge rwatova rufu rwangu mwanangu, handisati ndava kuda kufa kani ini, handisati. Ndikabva ndati baba, ndiudzei nyaya yenyu. Baba ndo pavakabva vazondiudza zvose izvo zvakaitika kwavari, vachizamawo kuti vange vachiwana a breakthrough in the music industry ikoko kuma 1980s. Vakashaya mukana wacho vachizoenda kuMozambique na lead singer wemuband ravo, zvinhu zvavo zvichizongonofofita kuzonosvika zvinhu zvavo izvi zvichizovapandukira. Saka baba vakakonfesa all of those things. Ndikabva ndaona kuti saka kuna Mwari kudenga kunamata chinhu chakanaka fani. Baba vakabva vanditi iwewe handingakutendedzi kuti unge uchiroorwa, because mhiko dzangu dzandakaita pamuri vana imimi vana vangu vasikana ndedzekuti hamufaniri kuti munge muchiroorwa, because zita rangu rinofanira kuti ringe richizogumira pandiri. Kana ukagara waita vana ndinenge ndatoputsa mhiko dzangu, ndinobva ndafa. Ndikati baba hamufi kani, tinonamata. Saka ndakabva ndati baba huyai tinamate. Baba ndokubva vabvuma paya. Ndokubva ndati baba, ndikuda kuti munge muchigamuchira Jesu as your personal savior. Asi baba vakangoti vachida kunogamuchira Jesu kudai as his own personal savior, mukoma kwakabva kwauya chimwe chamupupuri ichi mukoma chakauya ndokubva chasimudza matiles eparoof, but hachina kusimudza roof yose, chakangosumudza the portion where the bedroom that belonged to my father was at. Ende nanhasi ndinoti kana ndichitaura nevanengina vangu variko kuzimu ikoko vanoti chamupupuri ichi ndo zvachinogara chichiita. Pose patinozama kurinovheta imba yababa ndo zvinobva zvazoitika izvozvo. Nanhasi vachigerepo pamba apa ivo baba vangu ava, ende I am pretty sure kuti vachiri kungoita izvozvizvi zveurombwa hwavo. Ende chimwe chinhu chakazoitika mukoma ndechekuti ndakazoti ndabatira pamuviri, vamwe pasta vakabva vazomhanya ndokubva vazotaura nemurume wangu pandakanzwa kuti mimba yainge yorwadza. Zvino mimba ichindisuka ukuwo murume wangu ndo paainge achiudzwa kuti mukadzi wako uyu kana ukangogara wamutendedza chete kuti ange achingoenda kunoitwa operation, ziva kuti nhasi chaiye uchange uchizochema mudzimai wako, nhasi chaiye uchange uchizochema zvekare mwana wako, because mhepo dziya idzo dzakaenda dzikanosimudzwa kuMozambiki nababa vangu dzainge dzakatsamwa kuti zviya zvatakatenderana sandizvo zvava kuitika. Saka mukoma mwana wangu uyu akatomboti apusha, ndokubva ndanzwa zvichinzi mwana wangu uyu haachakwanisi kupusha, haasisina simba, saka I am going to be taken to the theatre. Mukoma doctor vakati vachindiudza zvose izvi ndakachema, kunyange zviya zvavanoti mukadzi kana ari mulabor haatendedzwe kuchema. Ndakaburitsa misodzi because ndakabva ndatanga kurangarira zvose zviya zvainge zvaudzwa murume wangu napasta kuti kana mukadzi wako uyu akangoenda kutheatre zvatovharana. Even though I was feeling those labor pains, ndakatanga kunamata mukoma, ndainamata ndichinzwa pain kudaro kuzosvika
kusvika ndichizohava a normal delivery. From there on takabva tazouyawo kuno kumhiri kwemakungwa. Asi ndinongoti dai anga asiri Jesu, kana mwana uyu ndingadai ndisina kumubata. Kunyange kuno ku-UK kwandiri kuno ndingadai ndisina kutombokwanisa kuuya kuno dai anga asiri Jesu. Vana vababa vangu vanotambudzika. I have tried to pray for them, but andiziviwo kuti why is it they are not getting their own breakthrough. Vose kuti vange vachipinda marriages vanotowanawo varume vanotovada, varume vane twunhu twavo, but at the end of the day my relationships acho unotoshaya kuti what happens. Maybe inhau iyoyi yekuti havasi kukwanisawo kuwana mbereko, so maybe ndo zvinozoparadza my relationships avo. But I feel so much sorry for them. I have tried, believe you me, kuti vange vachiwanawo mapepa ekuti vange vachiuya kunoku ku-UK, because I told myself kuti kunyangwe zvikanzi havana havo vana, but kana vakauya kunoku the living conditions can be okay, can be far much better for them. But mukomanashi ndinotoita sekunge inini ndini ndega tsuro yakapunyuka murutsva, ende ndini ndega zveshuwa ndakapunyuka. If you were to see my father's relatives, if you think kuti my siblings are suffering, you do not know anything about my relatives. Hama dzababa vangu dzinotambudzika. Munoona poverty iyaya yekuti inosemesa, nhamo iyaya yekuti kana uri pamunhu uya who will be suffering from that type of poverty, you feel sorry, you can even find yourself crying. Other revelation that I got about my father's relatives ndeyekuti sezvo ivo vari vanhu vekuti they do not want to hear anything that has to do about God, I have to fight this spiritual battle, because hanzi hondo dzacho hadzisati dzapera kurwiwa, because seni inini zvandakapunyuka kudai so hanzi mweya iyi inotogara ichitobheja kuti uyo ndiye watiri kutsvaka, uyo ndiye watiri kutsvaka. Saka in the spiritual realm it seems as if it is only the Holy Spirit that is hiding me from these demonic forces that comes from this altar that my father created with the devil. Altar iyi irimo mumba mavo, then kuseri kwemba ndo kwavakaenda vakanogadzika zvihari zvavo izvo zvainge zvichigara ropa redu rekuma-periods. I feel so sorry for my father. I feel so sorry for my own siblings. Aivhedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Pakaipa hanzi my father still plays his guitar. Shungu dzavo dzainge dziri dzekuti one day vange vachizova the king of Sungura, but mukunoromba kwavo zvakabva zvazoenda nepamwe. Pakaipa. We don't know, maybe 30 years from now vanenge vachazoverengawo ma-confessions, maybe vanenge vachireceivawo ma-confessions ekuti ininiwo baba vangu vainge vakarombera social media. Maybe zviri kutoiti. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi baba vangu he still plays his guitar. Gitare ravo vachiri kuriridza. He wanted to be the king of Sungura, but zvakazoenda nepamwe ndokubva vazoenda vakanoromba kuMozambique. Maybe 20 years from now or 15 years from now, you never know. Maybe pachazotanga kubuda nyaya dzekuti ma-content creators, maybe kune vamwe vanenge vachitofambawo vachitoendawo vachinopiwawo zvihari zvavo, vachishandisawo zvihari zvavo, pamwe vachitosacrifica vana vavo. Maybe wo in the future vanenge vachazoverengawo ma-confessions, pamwe isusu tisisipo, maybe vanenge voreceivawo ma-confessions iwawo kuti baba vangu vainge vari muimbi mukuru vachiimba Zim Danzo, but vainge vakarombera kuimba Zim Danzo. You can just imagine. Asi ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, pakaipa.